zvekubva kupulana kuenda kuuk nechishuga mama ndiri Ben 10 vanozviziva taurirana ndikavari ndinovasiyirawo boyfriend. Baba vebenzi havana mufaro. Oyo Mazepe ozvitaurira secret yavo yavanga vaita mumba yemukati nemudzimai wake kuti vachauya sei kuEurope. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Desperation iri kuAfrica guys. Inorwadza moyo, inosemesa kusacrifice kuti murume wako aende ari Ben 10 wavamwe shuga mama kuti vangopinda chete muEurope then zvimwe zvozongozotevera guys. Kana okay, so Mazepe Chishambwe nemudzimai wake varamba vongoenderera mberi. Maibvukuru vabva vaburitsa picture iro vakati wedwe unozogara seiko nemunhu akadai uchiti kwai ndiye murume wangu chii chakadaro. So Mazepe ndiye atanga kunyora akati wedwe zvichatyisa here mushure mekunge maibvukuru vati vane vhidhiyo ravachatipa raMazepe uye mapicture akawanda achiita mabasa erima. So Mazepe angati zvichatyisa here chero ukatsvaka mavhidhiyo nemapicture angu kana hanya ndogona kutozviwaridza zvese pano ndega tigoona kuti akangwara iwe neni ndiani. Nhamo ichakusvuura zvachose again and again kupelile handikutye netuma V11 twako maaudio ako anotosvodesa type yako kuti baby apa haufitwe shame nekuti baby benzi remukadzi waida kudya mari yangu nachibhatani. Mwari wazviramba ende uchanditsvaka zvako ende uchandifunga. Nhamo ichakusvuura mukadzi rume chimuchinda chinoda kuzviita munhukadzi. Zvino 2 pamunhu 1 udza vanhu chokwadi kuti hauzi mukadzi ingovaudza kuti tiri 2 pa1 munhu. Ini hwangu upenyu huri kutofaya iwe busy kundiposta zidzoro sebhazi rekwamusasiwa. Unei chandingavhunduka chaunacho ishoka dzinenge nduvaro meso ana madhutsi. Chashamisa kuona ndine makeup chii. Vakupa mapictures angu uvaudze kuti kwai neni kana vachindida ngavauye kuno. Ndo zvanyorwa naMazepe izvi guys. Ndiregererewo kana ishona inondinetsa ndangova munhu wechirungu imi kana chishona chacho chakadzikirira. Okay, so maibvukuru vapindura vakati vanhu vari kundituka, what is this? I don't take this rubbish anymore. Anoda mumwe mukadzi ndiani ndigofe and ndichakanda futi muviri wako nezvese zvawanga wakashama. Swaga ndipe mavhidhiyo ekuMozambique timadzose pano. Vanhu siyanai neni ndindakatadzirwa namai ava. Unondijairira haikona ndochii ichochi munhu wemurume svina. Waifunga zvaunoita kuIreland handizvizivi here? Manje uchakaura. Ndicharamba ndichiuya pano ndichikuexpose. Vataura zvakare vakati vari kurwadziwa nekuti mukomana haana mari yakawanda yaakanorora nayo. Wakaroora mari 50 US ndo yakutonditi ndiri mukadzi wako. Nyaya dzose dzekuIreland ndava nadzo. Kusvodesa. Handina murume ende handina kumbobvira ndakuda. Thank you vanhu vekuIreland. Ndipe nyaya dzake kusvika adonha. Dzoka kuAfrica wandirove tipedzera nechibhatani anogona kutokurova futi. Wakaita basa ukandiitisa vana haufi wakavaona futi 1 chimusoja kadzi. Ungandidii ndakakuramba hauna zvaunondiita. Vataura zvakare vakati vane vhidhiyo. Tine vhidhiyo ratichakupai itei bufu Ireland pfe zvose ndowaridza wandisvodesa kubatwa garo iti bufu kubudikira wakunditya ka. My name is Masiziva. Mukomana ange apinda mubhawa ndobva atanga kubatwa ka since anga kaisa makeup iye haana kuzviramba ati ndo upenyu hwandakada ende iwewe wakazvibata 2016 kuti ndo zvandiri kuita ukashingirira marriage yacho dei wakabva wasiya kana zvakakuremera asi iwe deep down unoziva kuti Mazepe chaiye ndiani uye ndinoita nezvei. Makeup yangu ndio yavhundutsa ida kuti mundu dzwana neswari pano kuti makeup yangu ndio yazokutyisai nhasi kuti ndaitwa makeup. Indichaitwa makeup kusvika kudhara ndogona kutoroorwa futi ndogona kutowanikwa futi wakatarisa maibvukuru kutopinda mugood marriage usina marriage futi yako nachibhatani inotogona kutofa ndogona kutokupindira mumarriage kutodarika chimarriage chenyu chamuda kuiretai chimutato chenyu ngichihure chenyu chamuda kuniganikira kutoroorwa chaiko chaiko kuno kuEurope wakatarisa futi ndigoita white waiting panapo
pano panhingi palife panapa wakatarisawo ndigokuvhundusa futi inini ndoda kukudza chokwadi ndiri gamba maibvukuru kana kwandoberekwa chaiko kwandozvogwa unoziva kuti iri gamba rinozvimirira rirega ndingavhunduswa nechipiki chawaposita chacho kuti kwai ndakaisa makeup izvezvi ndiri pano palife ndine makeup kit handiti ndogona kutoita makeup ndiri pano vanhu vakatarisa ari kunyara ndiwe ina handinyari tarisa kusvukira kwandakaita handiti ndinganyara ndiri kueurope dai ndanga ndiri kueurope kunhingi kuafrica kana kuzimbabwe ndo pandaisvoda kuti paya ndazonenganikira pamwe mukadzi wangu vanhu vanozonditi chii handinyari maibvukuru unoziva kuti une problem one wakatadza kuziva kuti murume wako iwewe ndiri murume wako kaini kutukana zvedu but ndinyazoziva ndiri murume wako takarwa kangani aya masvoshwa aya zveinawe ungoti akurwira here pafacebook masvoshwa takarwa makore mangani kubva 2016 handi wakatanga kubatawo zvangu inini zvangu zvandiri kuita nhasi zvawakupanda mapictures pafacebook wakazvibata 2016 handiti up to now handiti tichiri kungorwana nhasi apa ingori nayo kuti aiva pafacebook unongoziva mangwana tomuka takaregererana but this time handikuregerei iri stage yekuti motondinyengerera inini kuti baba rambai muchihura kueurope koko mari iwande ndozvomungatadza kutondiudza inini kutadza sachibhata ndai wakatoninyengerera hazvidi kuti munhu wemurume ave anotaura mashoko akawanda zvakadaro. So vawisa live makuseni vakati inini handisi kuzombokuregerera maibvukuru ndicharamba ndichingotaura again and again kusvika wauya ugoapologiza nekuti iwe unoziva kuti inini ndiri munhu akaita sei 2016 wakabata madhiri aya ukaziva kuti inini ndinoda uku neuku anoda mberi nesure zvese mukomana. So hapana need yekuti uexpose all this information and iwe waizviziva. Panyaya yekuti vakazodanana swaga and all maibvukuru again vane mav11 ezvese zvakaitika vari kuti ivo vacharamba vachiexposa. So after that she posted a video yanga iri kind of hey guys yanga ichinyadzisa zvikuru video yacho ndobva mazepa azoti ngaise matambo mudzimai wangu sora hako atoona kuti zvakunyanyisa kuexposa. Okay, so munhu wacho wandakumbira regerero tarisai chivhidhiyo chavaposta ndakakutadzirei maibvukuru vanhu ndibatsireiwo kutaura navo vakaramba vachidai musoro wangu unotenderera maibvukururu ndakutadzira chii baby. So vakuedza kudzoka kuti baby kuna maibvukuru asi maibvukururu havachaiti zvekutamba vari kuramba vachiburitsa vakati yes kana uwe ukada kuiita skit ndezvako ina handizvipindi remember iwe ndiwe socialite ina handisi inini handisi kumira ende uyu mukomana chibhatani aiwa chero akaramba pamalive ake because nezuro chibhatani akaitawo yake live akataura kuti wedway inini handina kumbodanana namaibvukururu havasi type yangu kunze kwepatakaambodanana pamaskiti something like that and mazepe knows about it. Iye chibhatani aidana nesister yamazepe so ari kuti there is no way andingati ambuya zvakare navatete hazvibudi zvakanaka but maibvukuru varoramba vakangotsika accelerator vakati hazvina basa izvozvo whether wandiramba kulive yako kana kuti chii asi inini handizi rini ndatanga nechihure mutsvene wacho ndiyani auya anditake namabwe ngave iye anokanda dombo rekutanga. So maibvukuru havasi kumira guys vari kungotaura nyaya imweyo kuti iwewe chibhatani ndakatodanana newe chibhatani ari kuzviramba ende papinda mazive palive yacho it was actually very funny. Chibhatani asi munhu anogona kutaurisa semashoko chaiwa maibvukuru kuti wedwe murume chai haafaniri kugona kutaurisa. So chibhatani was just there achismile ake achitochaya kutoti wedwe chidhamudhamu akangorwadziwa neni like anga achitokonwa kana kupedza a complete sentence guys the way yaari shai nayo nekutokonewa chaiko kutotaura. So maibvukuru vari kuti ndo vanhu vavo chaivo type yavo yevanhurume chaivo chaivo vasingataurisi zvinoita mazepe but now mazepe akuuya akukumbira regerero zvakare kuna maibvukuru akati mudzimai wangu dei wachindiregerera hako ndakakanganisa because vaona kuti yes zvamaibvukuru it is just a bit like teaspoon chaiyo muocean zvababa ava zvakawandisa kubva 2016 here munhu achingozviviga. You actually see kuti the drive that pushed him kuenda kuisland it is nyaya yekuda kubuda musaga anga aneta nekuramba achiti amanya kumarriage wamanya zvakare kuvakomana kundotamba nekuseri. Imi guys zvinhu zvinore asiko kurwadza kwazvinoita guys kuti wabata murume wako kuti mukadzi wavamwe varume zvinotorema mai avakashinga kushingirira zvinhu zvakadaro here guys chero inini kungotora mabhegi nevana kwakutoenda zvachose
never to hear from me, zvinhu zvinorwadza. But now pane statement ravataura apo vakati vana hauchafi wavaona. Is it fair though, guys, on the kids kuti vasamboonawo baba vavo? I actually feel like we need to discuss about this. Do leave your comments on what you think about nyaya yamazepe.